vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Saka chirongwa chechiya chedzidziso. Please tell me what you think zvekare nekuti tinofanira kuchiimprova sei chirongwa ichocho. Seni zvangu ndinofarira kuona mamwe madocumentaries history. Saka ishuviro yangu yekuti nerimwewo ramazuva vanavo vachazozvarwa vakwanise kuzoonawo history, because isusu sevanhu vatema dambudziko redu nderekuti atinyore pasi our own history, tinongoita oral tradition. Saka dzimwe nguva tinozoonawo kuti vaya vanonyora mahistory books avo vanobva vazongoisa aside our own history. So tell me what you think in the comment section about chirongwa chiya chenhoroondo. Ndepapi patinofanira kugadzirisa zvekare, ndepapi patiri kukanganisa. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndangoyawo pano ndichida kungopawo yambiro kune vakadzi vaya avo vanoti kana vakasangana nevarume vanenge vaine vakadzi vavo vobva varamba vachingoita zvivindi zvekudanana nemurume wemunhu. Nhai zvivindi zvakadaro munombozvihodha kupi? Nekuti zvivindi izvi zvinokwanisa kutokusvitsa muguva 6 feet underground. Inini rinda ndinaro mukoma, rinda ririko kuZim reumwe mukadzi uyo ainge akanditorera murume wangu. Yambiro yangu mukoma ndeyekuti it is not an easy thing. Kunyangwe iwewe utori munhu wekutoti unenge uchimistreata your own husband, but kuti unge uchingozvigamuchira so kuti murume wangu zvandamumistreata, it is fine, let him go so that he can live happily ever after neumwe mukadzi. Ipapo panoti netsei, hongu murume anokwanisa kuya kwauri nesweet tongue achikudza kuti mukadzi wangu mumba andinetsa zvikati, but there is always a risk yekuti kana inini sezvakaitika pandiri kuti ndakatobviswa mukoma, pamurume kutobviswa ndichitoona kutoti panapa ndiri kutobviswa. Saka inini mamistakes angu handina kana kuzombomaona. Yes, I knew kuti mistakes ndainge ndiinawo zvangu mistakes apo pandainge ndiri mumarriage umu. Paya pandakambozama kutorerwa murume wangu, ndaiva munhu uya wekuti ndaingoti kana ndikaboekana ndobva ndadzokera kumba kwedu, and I can blame my parents kuti ivo ndichipinda mumarriage ndakaitawo zvekutizira. Vakangondipawo advice yekuti kana akasvika ikoko akakunetsa, ziva kuti mwana panapa pamba, you can always come back. Saka ndakangonopindawo mumarriage ndiine that bad advice yekuti munhu uyu kana akangondinetsa chete, kana akagara andinetsa, ndinobva ndatiza ndobva ndadzokera kuvabereki vangu. Inini ndakapindawo mumarriage at a very young age, pandainge ndiine 17 years ndo pandakapinda mumarriage. Saka munongoziva kuti kunzwisisa kwacho kunenge kuchiri kunetsa, sezvo I had not yet matured. Taikwanisa kunetsana mukoma over a very small thing. Ndinorangarira rimwe zuva apo patakanetserana sipo chaiyo, even though ndainge ndakura ndatozvara vana vangu vatatu tava kunoku kuJoni. Saka zvakaitika ndezvekuti takati zvedu tiri mutown tichitenga zvimagrocery, then iye murume akabva azononga imwe sipo yandainge ndisingadi. Munoona kune dzimwe sipo dziya dzakaita kunge gesha but dzemuno dzinonhuwa, so rimwe rakaita zisipo rinonzi pearl. Saka iye akabva ati sipo iyi ndiri kuida nekuti yakati kurei, inogona kutotiitira budget itori bobo. Akabva anonga sipo iyaya. Saka inini ndakabva ndatora sipo iya, ndainge ndichingoda kungoinhuhwidza sipo iyi because ndainzwa kuti yaiva nekamwe kamunhuhwi kaindibohwa. I didn't want to return it back to the shelf, but iye manje murume akabva afungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndichida kutoidzosera pashelf. Akabva andibvutira sipo iyaya. Akati achinondibvutira sipo iya ndokubva andituka. Mukoma akandituka zvekuti ndakarwadziwa because akabva ati ko zvauri tsvina yemunhu, shuwa ungati ndanhonga sipo yangu
iwewe wobva wadzorera sipo iyoyo pashelf. Ndokubva tatotanga kutotukana, but munongoziva kutukana kwevanhu vanenge vari pavanhu hamuzorakidziri kuti muri pakati pekutukana. Takazosara tobuda mushopu muya, but takabva tangoita aziva kwake ndiye aziva kwake. Inini ndini uyo ndikabva ndati hutu, ndikabva ndaenda zvangu kutaxi rank, iye ndikamusiya. Then ndokubva azosara manje ainge atova nemunhu wake uyo waainge ava kutowirirana naye, but inini ndakazosfind out later on kuti this was what was going on. Munhu achisvika kumba ndainge ndakatomumirira kuti ndinge ndichingo apologizewo kuti I am sorry because ndangotadzawo kureacta newewe watadzawo kureacta. Munhu akatosvika akabhipa mukomanashi zvekuti akabva atotanga kutopopota achitondiudza kutoti kana wafunga baya sha handina kana basa newe, ndinokwanisa kutowana umwe munhu. Saka ndakabva ndangobata shoko iroro rekuti kana murume kana akagara akuudza kuti sha kana uchida baya nekuti ndatogara ndawana umwe munhu, ndikabva ndaziva kuti pane nyaya apa. Ndakabva ndazviita sekunge munhu ainge asina kana chaainge achiziva. Ndakaresearcha mukomanashi, ndakasvika pakutevera murume wangu zviya zvekuti inini ndaimuudza kuti nhasi handisi kuenda kubasa, handisi kunzwa mushe. Then vaibva vazobuda, vaizoti kana vabuda paya paya neniwo ndaibva ndazokwira mune imwe kombi, sometimes inenge iri kumashure kwekombi yavo iyo yavanenge vakwira. Dzimwe nguva ndaitomborasika mukoma, asi one day ndakazongoitawo mahwekwe navo, ndikabva ndatonovaona avo vainge vari mutauni vaine uya mukadzi uyo ainge achigarawo mulocation umo matainge ndichigara. Ndikabva ndati saka uyu ndiye afunga kunditorera murume wangu. At that time mukoma maproblems ose awo andainge ndichikonzeresa handina kana kuzombowana mukana wekuti ndinge ndichizvigadzirisa inini pachangu, because ndainge ndatova mudefensive mode nekuzviudza kuti murume anonditreata in such a way because iye ava nehure rake raari kudanana naro. Saka ndainge ndava nebitterness iyaya yekuti kana munhu akangotaura neni zvinobhohwa. So then ndaibva ndatobuda mumba, sometimes ndaikwanisa kutobuda mumba ndichitouya kuzimu ndakatobata kana 1000 mari yebhazi yoga mukoma ndakangobhohekana. Saka ndakazoti ndaita izvo zvandainge ndajaira, zvandainge ndakaudzwa nevabereki vangu zvekuti kana akakushungurudza iwewe dzoka kumba. Umwe musi ndakangoti zvangu ndakagara ndichitotaura naye, munhu ndokubva atondiudza rabha zvake, because on that day ndainge ndamugadzirira chilunchbox chake chekubasa. Saka akabva azondibvunza kuti naiwe ko maspaghetti awa wamabika sei? Ndikabva ndati what do you mean when you say kuti ndamabika sei maspaghetti awa? Ndokubva atumidzira picture akabva ati ndo zvinhu zvingadyiwa nemunhu anoshanda basa rinorema izvozvizvi. Mukoma ndakabva ndabatikana. Then ndokubva tatanga kutukana paya paya, akabva ati zvii izvozvizvi apa achingondifonera sometimes achindituka. Ndakarwadziwa because akabva azotumidzira picture reizvo zvandainge ndamupakira mulunchbox make kune imwe hanzvadzi yake. Hanzvadzi yacho ndokubva yatanga kundifonera ichiti nhai maiguru shwa mungapakira munhu anoshanda murume wenyu anoshanda basa rinorwadza kudaro maspaghetti asina kana muto, because zvandainge ndakaita mukomanashi ndainge ndakangoisawo supu dzebeans paside. Saka zvikabva zvanzi mubikiro wakaita sei iwowo, plus munhu handiti paya paunenge uchibika unogara waisa salt kudhara, shuwa mungabika zvinhu zvisina munyu nhai mai guru. Plus kubika kwacho, kubika kwekuti hamusisina kana ke nemurume wenyu. Ndakabva ndatukana navo vatete, ndokubva vandibloka, neniwo ndikabva ndavabloka. Nemurume takabva tatoblokana. Iyewo manje akabva azotanga kugara kumba kwemukadzi uya. Zvinhu zvainge zvava kutozivikanwa naeveryone kuti ndainge ndatotizwa nemurume. Ndakabva ndatsamwa ndokubva ndaenda zvangu kumusha. Iye akazosara achitodzoka achibvawo kubasa akatowana ndisisipo pamba. Ndokubva andibvunza kuti ko uripi, because ndikuda zvimwe zvihembe zvangu. Ndikabva ndati muchatenga dzimwe
hembe ndokubva ndaenda zvangu kumusha. Ndiriko kumusha mukoma ndo pandakabva ndatanga kudzifambira nyaya dzacho, because ndakati ndamuunblocka ndikabva ndaona kuti naiyewo ainge akasondiunblocka kudhara zvimwe kuda ainge ava kuzviudza kuti kumba ikoko ndainge ndava nemunhu wangu wandainge ndava kudanana naye. Ndakati ndichinomuunblocka iye achizviona kuti ndainge ndaisa status, ndakatozviisira hangu status yangu, ndakatozvirovera zvangu kasketi kangu kamini, ndakatozvipoda ndikati I don't care anymore. Then iye paakangoona kuti ndo status randainge ndaisa, iyewo akabva akazviturika nemukadzi uya vari 2, akabva anyora kuti we are lovers for good. Ndikati you are lovers paribo. Mukoma ndakabva ndatanga kutsvaka n'anga. Ndakatsvaka n'anga mukoma kusvika makumbo angu awa azvimba. Ndaiti makuseni paya ndaibva ndangobuda pamba, since ndainge ndiine zvimari zvangu zvandainge ndiinazvo, kudzamara ndichizonosangana nevamwe gogo vaya vakabva vati uyu tichamugona uyu, but iwewe zvandiri kuda kuti unge uchiita ndezvekuti nyengerera murume wako, because kuti mhiko idzi dzinge dzichishanda zvinotoda kutoti iwewe nemurume wako munge muchirara mose. Mukoma ndakabva ndazoiswa chiguri kuzasi kwangu uku. Chiguri ichi mukoma ndakachinzi chinofanira kuramba chiriko kunyadzi kwangu uku zuva rose. Apa zvairwadza sei kana kugara ndaikoniwa mukoma, because chakaiswa kusvika hafu yose yechiguri chapindamo musikarudzi mangu. Ndaitofamba ndakaita zvekudhasharara makumbo angu. Ndapedza kudaro ndokubva ndazotanga kutemererwa nyora. Saka nyora idzi dzandakatemererwa ndakabva ndanzi paya pandichanosangana nemurume wangu ndinenge ndichazomupa rukawo rwekuti paya iye paanenge ava kuzoenda kunosangana naamainini ava anobva azokuvadzisa amainini. Ivo gogo ava vakanditi mushonga wacho wakaita kunge hunyeso, zvekuti anongotanga kungonzwa kungovaviwa zviya zvekuti the more yaanenge achikwenya the more yaanongoramba achinzwa kuvaviwa. Ndikabva ndati aiwa paribo muchembere. Ndokubva ndazotanga kutaura nemurume. Ndakataura nemurume iye ndokubva atotanga kutoriseka achitoti kozvawaiti wakangwara. Ndikabva ndati murume wangu kuno ndatambura hangu, ndinobvuma hangu kuiswa pabarika. Ndokubva ndazodzoka zvangu. Ndakati ndadzoka kuJoni, ivo amainini vainge vava kutozviudza kakutoti ivo vainge vatova pamupaka. Ivo amainini vainge vava kutozviudza kutoti murume ainge ava wavo, but vakashamisika ndichidzoka. Apa ndainge ndatemererwa kanyora dzekuti kana ndichitaura nemurume wangu zvose zvandinenge ndichitaura naye angonzwa sekunge ndiri munhu ane sweet tongue, because ipapo aitofanira kutosuspekta kuti munhu uyu nerafu yose yatakaitirana shuwa munhu angangodzoka out of nowhere. It's either akamitiswa neumwe murume kana kuti ane chirwere chaari kuda kundipomedzera. Asi sezvisinei murume akabva andigamuchira paya, ndiye akatouya akatondigamuchira. Ndokubva ati ainge achida kumboenda kunotaura naamainini. Ndikati paribo baba mwana, as long as muchingoziva kuti mava nevakadzi vaviri munofanira kuti munge muchingoti balansisa. Akati ndichazodzoka. Akabva enda kuya kwakambonogariwa here, because the moment yaakangopinda mumba mangu painge patori nemhepo iyo yakabva yanomugara kumusana uku. Mhepo iyo yainge ichazokonzeresa kuti pakati pavo pasazova nepeace at all. Vakangosvika mukoma ndokubva zvatonoburana. Ndakazonzwa pakati pausiku gogogogo munhu achindinokera. Ndikati ndianiko apa? Ndaitoziva kagemu rangu kutoti gemu ndainge ndarihwina. Munhu ndokubva apinda. Munhu akapinda mukoma ainge achiita kudikitira. Apa aiva neropa iro rainge richijuja mumusoro make. Munhu ainge akatemewa nebhodhoro apo pavainge vachirwa. Ndikati what went wrong? Ndokubva atanga kundiudza zvose zvainge zvaitika, zvikanzi ivo mainini ava vainge vasingadi barika. Saka iye ainge achiti zvino kana uchindirambidza barika, yet iwewo pandakatanga kudanana newe waizviziva kuti ndine mukadzi wangu. Saka hapana pandingarasa mukadzi wangu nevana because of your love. Ndo paya uyo paakabva azosimudza bhodhoro riya ndokubva ati bhodhoro kumunhu. Asi mukoma ndinorwadziwa neizvo zvakaitika, because hongu amainini ava ndaitova nemwoyo wekuti
vange vachifa, but chavainge vakatakura mudumbu ndo chakazondirwadza. Nanhasi uno mukoma, it does not give me peace at all. Pose pandinenge ndirere mukoma zvenyu, ndinongogara ndichingorota zvivanana zvinenge zviri zvidiki diki ende zvinenge zvichindityisa sei. Pose pandinorota, ndinorota ndichiyambuka rumwe rukova. Saka ndinongoti ndichingonoyambuka rukova rwuya, ndinobva ndaona tumwe tuvana tunenge tuchiswima tuchinditevera. Ndinobva ndatanga kumhanya ndiri mune rimwe sango, zviya zvekuhope zvekuti unenge uchizama kushandisa simba rako rose kuti unge uchitiza, but unenge uchiita sekunge uri kutiza in slow motion. Ndo hope dzandinorota each and every day. Pose pandinenge ndati regedzai ndimborara, hazvinei kuti makuseni, masikati kana kuti manheru, ndo hope dzandinongogara ndichingorota idzodzo. Saka inini apa ndainge ndisina kuziva kuti amainini ava vainge vatova nenhumbu iyo yainge yava ne3 months. Ndakabva ndangotanga kushandisa mishonga iyo yandainge ndakanzi ndinge ndichishandisa. Imwe yacho zvandaiita ndezvekuti ndaiti murume paya paanenge auya kumba kwangu, imwe yacho ndo yairara iri pasi pembedha, imwe ndo yandaipfeka kusika rudzi kwangu uku. Murume ndakangoramba ndorara naye, then ivo amainini vakabva vazotanga kurwara. One day ndakangonzwa ndava kukumbirwa mari, because at the same time iye murume akangotanga kungoita rimwezi munyama. Mhepo iyo yandainge ndakamutakudza, mhepo iyi ndiyo yainge yava kumukonzeresa kuti asakwanisa kuwana zvimabasa, because ndainge ndakati izvi zvimabasa zvaunowana izvi zvinokupa mari ndo zvinokupa manyawi. Saka mhepo iya ndiyo yaikonzeresa kuti asakwanisa kuwana zvekare maclients until inini naye tazotanga kugara pamwe chete amainini ava pavanenge vafa. So amainini vakabva vanzi vainge varwara, ndokubva ndazokumbirwa mari. Ndakaenda kuya ndikaita sekunge ndainge ndichitovanzwira tsitsi amainini. Ivowo vakabva vatukumbira ruregerero. Vakati vachinondikumbira ruregerero vakabva vanditi, amai guru sisikani, handidi kufa, kana ndikafa mweya wangu haungazorori. Amainini ava mukoma vainge vasina kana kumbogara vakaita mwana. Saka ndo zvavainge vava kuchema nazvo izvozvo zvekuti saka izvezvizvi zvandava nepamuviri ndanga ndava kutozviudzawo kuti Mwari vandirangarira. Mukoma, at that time ndakatoona kutoti panapa ndinofanira kutopfeka face yemuroyi, because ndikaita zvekutamba amainini ava kana vakangopona chete zvinoreva kuti marriage yangu inenge yaparara. Panenge pava nemwana zveapa kuti munhu ndinge ndichizomubvisa mupicture anenge onetsaka. Ndivava vaka vanenge vava ana baby, vanenge vatovaka vana baby mama. Ndikati munhu ngaafe mukoma. Ndakati ndichibudamo ndikabva ndangoisira gogo vaya voice note paWhatsApp, ndikabva ndati gogo kunoku munhu, what I have seen and what I have heard, munhu ngaafe gogo. Vakanditi chii chaitika naye muzukuru? Ndikati ndichazokuudzai gogo, but munhu ngaafe, handichadi kuti arambe achirarama. Gogo vakabva vanditi zvino unogona here kutenga tsono? Ndikati tsono yakaita sei? Vakabva vanditi ndinoda tsono inenge yakaita kakubhenda but iri hombe, ndo tsono iyoyo ichamuuraya. Ndikabva ndati tsono iyoyo hainetse kuwana gogo. Ndakambotanga ndichabvunza mumakula, ndikabva ndaona kuti mumakula mainge musina. Ndini uyo ndikabva ndamhanya ndichienda mutown because zuva rainge ratorereka. Ndakabva ndaenda kumwe kunonzi kuHawker Center, ndikabva ndanotenga tsono dziya ndokubva ndadzoka zvangu. Ndikabva ndati nhai gogo zvino ndoita sei? Vakabva vanditi ndinofanira kuti ndinge ndichiitira tsvina muunderwear yemurume wangu. Kana ndapedza kudaro ndobva ndasona pose apo panenge pakavhurika, ndobva ndaenda ndobva ndanorasa tsvina iya. Mukoma, ndo zvandakabva ndaita. Ndakaita tsvina ndichingotaura kuti munhu ngaafe semhiko dzavainge vakandiudza kuti ndinge vakanditi kana ndichiita mhiko idzi ndaifanira kuti ndinge ndichitaura zvekare. Ndo zvandakabva ndazoita izvozvo. Ndapedza kudaro ndokubva ndazoenda ndikanorasa ndikati munhu ngaafe. Mukoma, amainini vakabva vazoshayika. Amainini vachingonoshayika ndipowo pandakabva ndatanga kurota hope idzi. Yes, murume ndakamutora mukoma, murume anga agara ari wangu. Saka idzo nonsense idzo dzinotaurwa nevarume ava vedu ava dzekuti mukadzi wangu andishungurudza, saka iwewe ndikuda kuti unge uchiva mukadzi wangu wechinumber 2. Please run away from such a man. Zvitsvakirewo munhu wako wekuti
anenge asina munhu. Iye murume wangu dai akatanga andiramba nenzira dzakanaka zvekutoti tinotodzokera kumusha kwakatangira our relationship, munhu oendawo kuvabereki vangu obva ati mwana wenyu uyu ndadzoka naye handichamukwanisi, kana ndega mukoma, kana dai kwanga kuri kunzi ndaizoshandisa uroyi ipapo yazveshuwa vanhu vainditi ndine hutsinye, but iye akandiramba zvezvya zvekundirwadzisa, zvekundisvotesa zviya zvekukochewa nasisi vake kuti rambai munhu mani bhudhi, rambai munhu. Ndikabva ndati manje inini handirambiki zvekumhanya, ndinoendepiko nevana vatatu. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi pandaita tsvina ndaingoti munhu ngafe, munhu ngafe, munhu ngafe, munhu ngafe. Ndokubva ndazosona andawere murume wangu. Kana wakambodanana nawo nemurume wemunhu, please come to my inbox and share with me your own confession. Kana paine zvakazoitika kwauri, kana kuti paine zvinhu zvichiri kuitika kwauri, please tell me in the comment section.